The truth is I just will for the place and I'll big up Chencha for your cup tatty. Oh, Ziso. Chirimu Ziso. This one I think. Ziso. I just will for the place and I'll. Hear this. Right, sakandati ziso chokwadi chose chemunhu chiri muziso. Ziso ndiro rinotipa chiziviso uchiti ndiri kunyepa nditarise muziso. Tarisa muziso ndati chiziso chokwadi chose chemunhu chiri muziso. Ziso ndiro rinotipa chiziviso uchiti ndiri kunyepa nditarise muziso. Tarisa muziso. Okay, vanhu vakambodanana vakatarisana vanoviga kasmairi vobhaisa kufinyama but type yeziso ravanopanana wega unotoona kuti vanozivana kana vanodanana vakatarisana panobuda kasimairi nekutsonyana wega unotoona kuti zvakaringana vanozivanavo hapana wine mbanje nemupurisa mukangotarisana wega unoona kuti dzamtsana rasta vanotanga kurohwa nehana zvokuti vakadedzwa vanogona kungomhanya usajairire rinonzi talking eye riri dangerous unyanya riri red eye ndachamanyemwe pavanhu ndairipiwa namai ndaitoziva kuti unogotywa kunge brai pozoita rimwe ziso iziso reruvengo ukatariswa naro fambe wega musango unotoziva kuti unoteerwa musungo rinenge riri dzvuku kunge repwa mupengo saka ndati ziso. We are made at them style for the place.